Right, vanhu vakapiwa mota dzaweek nechivhayo maakufila sei? Uyai zvenyu pano, uyai right. Ndakamboona vhidhiyo raya madzibaba oshanduka achitaura kuti zoni haini weekneyo handikundi kufunga inini and mwana mudiki stiri kwandiri and handikundi kufunga zvake zvekupa vanhu mota ndezvekupenga and I was like madzibaba oshanduka vari kutaura zvekudaro. Vanhu vakawanda vakapindurawo zvavakapindura ipapo pamusoro penyaya yacho izvo, but iko zvinezvi ndiri kuona kunge zvaakuita zvichinomeka sense manje. Ndikamboona futi rekwaApostle Chiwenga vachitaura kuti zvoni vanhu vese vakadzi vese ukaona murume wako akapiwa mota kwaweekend chivhayo chibva watorongedza mabhegi onde kumba kwenyu because haasi murume wauri kugara naye. Zvakafanira kuti uri kungogara nemukadzi. Pandakanzwa mashoko yese iwayo ndakutara kunga kuzvibatanidza iko zvinezvi necurrent situation iri kuitika. Handisi kuziva kuti imimi vacho vakapiwa mota muri kufilawo sei. Muri yeZimbabwe sekutaura kwandozvita ndauya neaudio randinayo naro kuti mukwanise kunge muchirinzwa muchiteerera zvinhu zvese zviri kutaurika pano pamusoro paweekneyo chivhayo. Ende ndozviziva kuti vakawanda vanenge vachidawo kusenda avo mavhidhiyo ezvinhu zvakasiyana siyana kana nyaya dzimwe dzinenge dzichiitika muZimbabwe. Namba ndidzodzi dzendenga yakaisa pascreen. So sarai muchiteerera this audio mondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. But zvakakosha kuti musabve pano musina kulika this video kuitira kuti mukwanise kuramba muchirekomenderwa kuti mukwanise kuwana mamwe mavhidhios akasiyana siyana. Masora sei apo. Ini hangu ndinongori nechinhuwani chinondisemesa chandiri kungoda kuti dai zvaibvira kana kwakuri kuti zvinosvika kwavari koko kuvanhu veZANU-PF. Ndinongori nenhau 1 inondisemesa pazvinhu zvose zvavari kuita. Ini hangu handiwanzonyanya kuteereresesa zvezvazvinoitika kunyika kwedu, but chinhu 1 tangoita kuti ndirambe ndichiteerera zviri kufamba sei. Chinhu 1 panhau iyi yekuti pana uyu Chivhayo ari kupa vanhu mota. Ini hangu hapandibati zvakanaka, asi dei kwanga kuchinzi mota dzaari kupa vanhu imota dziri pasi pasi dzakadzikirira dzekuti taigona kungoti asi vanhu vazhinji vanokwanisa kuwana chii. Asi dei dzanga dzaenda kumabasa kumakiliniki especially kunyanya kuzvikoro, because mungatarisa mota 1 yanenge achipa munhu 1 nemari yainenge ichiita mota iyoyo, haiyo nawo hangu haindibati zvakanaka zvokuti kuti dei mota iyoyo mari yayo dei yaitengesewa ikaiswa kuchikoro kana kunherera kunodori nevamwe vana vanotambudzika vasina vabereki. Saka dei yanga zvanga zvaikwanisika dei vanga vachinjawo muonero. But anyway, sezvo masimba acho achiri mumaoko avo hatina zvatingazviita, asi haisi nhau inondibata zvakanaka. Bhozi mukatarisa nyika yedu nemamiriro yakaita nezviri kuitiwa zvacho hazvimbodofambirani. Nekuri kupiwa mota dzacho dziri kudopiwa vanhu vagarawo vakasimukira vanodori nevanozokwanisawo kuzvitsvakira. Mota yanenge achipiwa munhu anotokwanisa iye pachake kuzvitengera. Hapana kana pa1 pamunhu kuti vanzi kune nherera ngani dzakazobhadharwa chikoro chichi dzikapiwa mota sezvinoita. Dzinongopiwa vanhu vane mari. Munhu ane mari opiwa amwe mari pamusoro peimwe. Asi nyika zvinhu zvakadhakwa kudai. Izvozvo dei zvaikwanisa kusvika avo muonero wangu handina hangu mota, but handiide nenzira dzakadaro. Dei vanga vaiziva matamburo anoita vanhu dei vaigona kuzvigadzirisa zvavari kuita.